Right, kanjani mamuka sei muri Zimbabwe. Mangwana ano tinoda kutenda Mwari zvikuru. Mwari anoda kutendwa zvienda nekuti chengeta kwaanotiita mwakare mazuva. Upenyu hwedu hauzi maoko evavengi vedu, uri maoko aJehovha. Saka zvinofunga muvengi wedu hazvichinjise kurarama kwedu pamusoro pezuva nezvatinoda kuita, nekuti upenyu hwedu uri maoko aMwari, hausi maoko evavengi vedu. Saka mangwanana ano titafunga kuti ngatitendei Mwari zvikuru nevadzimu ngavatendwe ivavo, nekuti ndo vanofana kuti vatendwe. Ande mazviona ka? Varume, madrivers, please, madrivers, musaise vanhu pamedzo kutumwa nevarungu venyu muchinzi izoendai kwakati, izoendai kwakati. Tarisai kuti kusvikira mangwana chinenge chakachaya, ndo musi wedemonstration. Imimi mochitumwa nematraka iwaye kunzi enda kwakati onolodha, oenda kwakati onolodha, ozodai. Chenjerai kupisirwa matraks iwaye. Andi manzwaka mozoti vanhu vakaipa. Chinhu ichi chiri very serious, hachisi chekutamba nacho, because hachisi kuitwa panhu 1 rinobatwa track iroro robva rapiswa, iwo wacho munhu wobva warohwa futi. Anoonaka nekuti kana tichiita zvinhu izvi kaizvi hatisi kuita kuti tiitire zvinhu zvokuti tizadzise mapersonal interest edu. We are doing this kuti vana veZimbabwe muraramewo, nyika yekwedu isave chiseko chedzimwe nyika mwakane mazuva. Vana veZimbabwe tichingopotera mune nyika dzakasiyana siyana. So ponzi demonstration, iwo pusa kusvika pakutumwa nemurungu kupiwa traka kunzi enda unolodha kwakati, enda unolodha kwakati. Please, regedzai matraka iwayo ngaapakwe. Vataurire varungu venyu kuti anotsva. Ndakutaurira anotsva zvichokwadi, mark my words, anotsva. Ane manzwaka anotsva. We are doing targets every place. Tiri kuziva zvatiri kuita, ndiri paground. Ane manzwaka ndiritori paground, ndo pandiri izvo zvinitaura, ndiri paground. Saka mapurisa musazombofa makashandiswa muchipeswa namutamba okutumai kunzi anzende munorova nhingi nemboma. Never ever try. Musambofa makazvitraya, because once matodaro isu toda kuti paitwe peaceful demonstration. But kana makazvitanga imimi murimi mazvitanga, zivai kuti hazvisi kupera, ende ichaperera kumarokesheni kwamunogara iko. Kudzimba dzenyu tinodziziva dzinonganduma moto. Ndakutaurirai mapurisa ese, kana une mupurisa uri kuziva ari kugara pamba pako, tichazogadzira group tinenge chizoda mareports. Once mapurisa matanga kurova vanhu, we are going to deal with you. Ichaperera kumalokesheni now iyoyo, let it be clear. Ichaperera kumalokesheni kwamunogara iko kuti ziva kuti mboma yeya unenge nayo unoisiya kukamba ka? Haikona mboma yeya unosiya kukamba. Ochienda kumbaka urudyi hauna kana banga muhomwe, hauna kana chi. Topedzerana kumalokesheni ikoko, ndokwatinopeedzerana. Ingotry kuti tizive kuti ninga arova munhu. Ani maona ka? Ninga arova munhu, taziziva kuti pane mupurisa arova munhu. Don't worry. Imi mapurisa hamuna mbowanda kufura vanhu kai? Muri wangani mapurisa imi? Saka let it be clear kuti mapurisa kamusashandiswe, because hasi uzopera zvakanaka kumalokesheni. Ani manzwaka hasi uzombofa zvakapera mumalokesheni. Hamuna mapurisa anogona kukavha nyika yese imi. Hamuna mapurisa anokavha nyika yese. Chinhu chakachaya kwese. Pese paunofunga kuti pane munhu chinenge chakatochaya. Ani maona? So musambofa makashandiswa. Izvozvo tizvitaure izvozvo. So kubva manesi, maticha, tinoziva kuti mamusiri kuhora, muchingobatwa rafu. Ani maona kana dzatime dzemaelection mune muchityisidzirwa futi. Ani maona upenyu hwamuri kurarama. Even iwe mapurisa iwayo, zviri zvinotonyadzisa kuti mupurisa wedu isusu anenge ane hembe yakachenuka, uniform yakachenuka kudai kumusana kweso. Ani maona bhutsi inoita kunge yakuda kuningirikina, ichapinza ivhu pasi pebhutsu apa. But chaanenge anacho chinyowani chete chakachimboma chakati ndo chaanenge anacho chinyowani. Apo peya hausi kuhora futi, uri kupiwa peanuts. Ochirova vanhu vari kurwira iwewe kuti iwewe uraramewo. Unoziva here kuti zvaitinakira chaizvo kuti tionewo kuti macivil servants ahorawo 1,500 US yekutakura okumba, because anozoti kana akahora anonzwisisa kuti ahora, kwete kuramba muchibatwa kumeso mari ichidyiwa nezvigananda. Imakatarisa then modecide kutora side ramunangagwa. Imi muri mapurisa imi motora side ramunangagwa nepeanuts dzamuri kuningira. Muri kuona here kuti kubva patataura apa nawe itaitaura apa,
atabvondora chinichi akabva atanga kuda kugadzisa zvimwe zvinhu akuti imimi mapurisa maakupiwa sadza kukembi. Saka imimi mapurisa imimi munotora side ramunangagwa nenyaya yekuti mapiwa sadza. Sadza raunodya kukembi ikoko mukadzi wako anoridya. Sadza raunodya kukembi ikoko vana vako vanoridya. Isu turi kuti mupiwe mari dzinotenga 1500 mucivil servants wese yaanotakura kuenda naye kumba. Vashandi vegovernment, vashandi vehurumende vakanga varetire vasina kupiwa mari dzavo dzakakwana ngavapiwe mari. Hakuna zvinhu zvakadaro zvokuti munhu aita 25 years ari pabasa opiwa mari iri less than 200 US achinzi ndo pension mari yako. Akusi kutsvinya iko kubata rafu novangwana zvakadaro. Zvinoitika sei kuti munhu akaita 25 years achiseva mugovernment opiwa peanuts paretirement? That's nonsense. Unotsona kuti hatina mutungamiri pagedha hapana munhu. Ezvi kubva Mudhara Geza uyu apenga maningi nenyaya yekuti iwe munanga gourukura mageneral. Kubva Geza ataura makaona ezvino zvemazuva ato hapachaendwa kapachikumu. Ani munozona akutya manje kuuraya vanhu ka. Ezvi muchatoona kutotika ezvi muchatoona kutoti hapana munogona kutoita 2 years pasina kuendwa pachikumu pai. Kana munanga gwa akabva usho panogona kutoita 2 years pachikumu pai pasina ari kuenda pachikumu ipapai. Kwete basa kuti munhu angopesana newe asiri kuda zvauri ngaurayiwe. Munhu angodengena ngaurayiwe. Kokuuraya vanhu ndokudiko. Saka musa hapana chiri kuzodzokera kumashure. I'm very safe. Handi mazinzwisaka. I'm very safe. Nditori kumareserve zvangu kwandiri kuno ndakatogarirawo zvangu. Ndikuti andichitodya sadza nederera. Handi mazviona ka? Vanhu vari kutichengeta, mudzimu yenyika iri kutichengeta. Nothing is going to happen to us. Let's fight. Ngatirwei titore nyika idzokere kuvanhu. Handi mazinzwisaka. Takataura nenyaya dzemotokari takati ngadzidzorwe, motokari ngadzidzorwe. Takataura nezuro. Handi mazinzwisa. Tiri kuziva kuti kune vakatengerwa imba dzese dzimba dzakatengwa naChivhayo achitora mari yenyika achitengera vanhu dzimba. Tichadzitora futi. Dzinofanira kutotorwa dzotengeswa. Handi mazviona ka? Mamainzi ayo ari kumbainwa nemaChina ayo. Mamainzi ari kumbainwa nemaChina ayo anofanira kutotorwa obva otanga kuranwa negovernment. Mamainzi izvozvi ezvi zvanga zvakatorwa naMunangagwa anobva angoshedza muChina obva amita sei obva amuti iwewe ndiwako muningina. Kufunga kwako iwewe government yakanga ichiona mamainzi aya mari iye ichienda mugovernment zvicherwa zvichienda kugovernment zvotengeswa mari iyoyo yodzoka kumainstitution egovernment zvaitotifambira chaizvo izvozvozvo. Handi mazona nyika yedu ine zvicherwa zvakawanda zvosikira zvitambiswa nanaScott izvo vachidya mari nemagirlfriend avo sika zvitambiswa nanaChivhayo. Nyika yedu inogona kusumuka. This is the time now. This is time now. Let's stand together and be counted. Atite make sure kuti musuwa 31 munhu wese wabuda. Handi mazinzwisaka. Munhu wese buda. Handi mazona ka? Ngachichaye. Kwese kwamuri ngachichaye. Saka aiwa musikere henyu munyasha. Aiwa tirimo. Tanzwa wangu akupanika kuti aiwa muri mutano here. Tanzwa zvakati vanhu vanenge vachida kutraya zvavo, mapurisa vanenge vachida kutraya, but at the same time chandiri kufarira zvangu mapurisa achina vanotouya kumunhingi tatumwa wanga vachida kudai. Saka havasi kuzombofa vakabudire bhozi. Mapurisa acho vanenge vachituma acho vanotouya vachitotaura kuti vanopenga wakapara chiko iwe watosikera chini. Vari kutofona mapurisa achina vanotaura hanzi anopenga. So don't worry. Asante sana.